Chekutanga ndechekuti tinoda kutanga kutenda hurumende napresident nedanho ravakatora rekuisa new market kuno kuward 11 pana Mbare Musika. Inini is a secretary for business reprovince. I'm very happy pamwe chete neprovince yese nedanho rakatorwa napresident kuti vanhu vemuno muward 11 nevanhu vari muno Mbare constituents vakaafectwa nekutsva kwakaita musika vakuno vavakirwa musika munyowani, ende tikatarisa musika munyowani wacho uri kutiratidza kuti pane change yekubva pawakange uri nemavakirwa awaitwa, wavakwa nemhando yepamusoro. Kana uchitarisa, of course zvinonzi a temporary market, but ukatarisa it seems a permanent market. Vanhu tikutarisa kuti vane advantage kuno kuward 11, advantage yekuti vauyisirwa market munzvimbo mavo, zvakuita kuti ivo pachavo raramo yavo vane benefit yavanayo. Musika uyu wakanakira isusu vagari vekuward 11 kunzwa kwawaitwa kuno. Takunotengawo zvemusika zvemumaketsi padhuze, zviri kuita futi kuti vemabhizinisi vane mabhizinesi madiki emuno muward 11 vakakomberedza musika uyu zvakuita kuti mari vagone kuita mabhizinesi avo zvakanaka, mari ichitenderera ichiseculata, nekuti kugadzirwa kwemusika pese pane market panotenderera mari. Saka isusu kuno kuward 11 zvatinakirawo. Tatakawanda vamwe vacho tatsina mabasa, saka mabasa atowanda because taisirwa musika wedu. Saka nevamwe vaya vanga vari madrugs vaya vakutowanawo pekubva madrugs kuya kuya, vachiuya tirase tobatsirikanawo, toshandawo, totsvagawo, torarama semhuri. Isusu vedu hatisina rugare nekuda kwemusika wakaiswapo. Mudumbu vana tanzwa nemudumbu mvura haichabuda, magetsi hakuna. Izvezvi isuweji tikutoshaya kuti tofarira kupi toita sei, takavharirwa apa, hapana kana gedhe apa. Dai vakatisirawo gedhe zvaro, vana vechikoro vari kuinda neuko, vamwe vanopinda neuko, kuchipatara chiri kuseri. Saka tachidawo rubatso rwokuti vativhurirewo gedhe kunyange musika waho hatinei nezvemusika, nekuti isusu vagari vematagari kaka tisina kutoona nhamo. Vacho vekumusika vatori right, ko vakadi kugadzirwa vaende kwavariko kwisavhurirwa. Mhosva yacho ndiye isa hatichazivawo kuti todiswa. Tichiti musika zvauya apa zvanakira isusu vanhu vemumusha, nekuti tisi tinotanga kubhenefita. Vanhu vaipinda mabasa ipapa vazhinji vacho vakatorwa mucommunity, zvinhu zvakaitika zvakawanda, asi totenda kuti musika uri kuvakwa wapera. Asi pachinhu chese chinoitika kune maadvantages nemadisadvantages. Kunoko tine madisadvantage twari kusangana natwo, twakasangana nekuti taive nezvibhorani zvedu zvaitisupply mvura munomu zvakavhiringidzwa nekuvakwa kwemusika uku. Tine masuwa system ari kubloka munomu nekuda kwekuti akadhisturbeka pakatanga kuvakwa musika apa. Saka zvimwe zvinhu zvatotarisira kuti hurumende zvayativakira musika ichatigadzirisirawo nezvimwe zvinhu zvakafanana neizvozvo, zvakasangana nemvura, magetsi nesuwa system yemuno musha. Suweji yedu yanyanya, mamwe mapepedu ari kuputitswa nemotikari hombe dziri kufamba munzvimbo dzatinogara pasina road, pasingafanirwi kupinda nemotikari. Pakupinda nemotikari dzakaremerwa, mapaipi achiputika, nemapaipi edu akusangana nemasuweji ari kuputika futi kubva mudzimba dzedu. Matengi edu anga akazara, vakazogadzirawo musi uno, asi mukatarisa nzvimbo yatakagara chaiyo zvinhu hazvina kumbomira musha nenyaya yekuti mapaipi edu atsemurwa nemotikari dziri kufamba panzvimbo ine mapaipi iwayo. Saka tibatsirewo vedu vekuti tozviitawo sei, mumbotisirewo, mumboonawo kuti toraramawo seiwo. Tane chikumbiro chehurumende kanzuru tidai yachikwanisawo kuti wedzererawo masevhisi akafanana semasuwa system. Mudzimba matikugara mapaipi amadiki, musika wauya unenge uchange wane vanhuwo vane nhamba yakawanda. Saka taikumbira kuti vatiwedzere, pavachawedzerawo mapaipi emusika nesuwo newekumafurazi kuno kuti vakirewo itawo suwa system yakanaka nemvura yekumwa negedhi. Vakatisirawo gedhi rekuti vana vafamba vachipindawo musika nezvimwe chemberi. Then chikumbiro chekupedzisira, tine mamwe machemberi eduwo aishandira ipapa, aitawo zvekutengesa, kubika sadza pakavakwa musika, vakavhurira National Disaster pavakwa musika. Taikumbirawo kuti vaonewo pekushandirawo.